Square say, Mother Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana karikitanka kukuya panemu channel, please don't forget to subscribe. Kana ujungwa garoga subscriber, don't forget to comment and share this video. That's Mother Zimbabwe takigirai, nyaya kupisa, nyaya kunetsa, nyaya yabuditswa, na Jeff Judah, nyaya ye match demo yerkunzi pane group ya geza pamwe chete na nyoka yamabhunu vari kunze vakamobilize masupporters avo kuti vaone kwachi demonstrator against kubvisa President Emmerson Mnangagwa. vaJeff Judah vabuda vachitaura about this demo, vakabuda achiti aiwa hazvina kumira mushe, aiwa demo iyi haina chairi kuzobenefita vana veopposition party, hanzi this is a project yeZANU-PF, hanzi enderana geza pamwe chete nana nyoka yamabhunu vakabuda pachena vachitaura vachiti they want to remove President Emmerson Mnangagwa hanzi kwete ZANU-PF muna Zimbabwe. Nyaya yabuda ichipiwa sewarning ku vana veopposition party zvichinzi aiwa apa kwava kudzoserwa mugore riya ra 2017 vana veopposition pavakapinzwa mastreets vachinzi vari kubvisa President Mnangagwa poiswa new leadership hanzi, asi pakangoonekwa kuti aiwa ZANU haina kuchinja. The same ZANU iyoyo ndo yanga ingoripo, the same guys vailuta ndo vakaramba varipo muri Zimbabwe. Zvinzi saka vana veopposition ngavarambe kushandiswa neZANU muri Zimbabwe. Singati kuwesta nguva yenyu, takunzwisai audio yatakuigirai muhamadza zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Mhuri yeZimbabwe ndofunga vazhinji vave kuziva kuti musi wa 31 March kunenge kune March, mumwedzi wa March kunenge kune March, asi pane zvinhu zviviri vanhu zvavasiri kunzwisisa. Vazhinji vari kungoziva kuti iMarch yekubvisa Mnangagwa, iMarch yakarongwa naNageza. Hongo ichokwadi. Chechipiri chisiri kuzikanwa nevanhu ndechekuti March iyi kana kuti demo kana kuti protest yekuti vaMnangagwa abuda muoffice ainei nechekuita neruzhinji nepovhu yeZimbabwe, project iri kuitwa neZANU-PF pachavo. Ndo chinhu chekutanga chatoda kujekesa, uye vari kuitungamirira vanageza nananyoka yamabhunu havasi kuvanza. Vari kubuda pachena vachiti hatisi kuda kubvisa ZANU-PF, toda kubvisa munhu wani Mnangagwa. Zvoreva kuti vatidzosera mugore ra 2017 muna November pavaiti toda kubvisa Mugabe nembavha dzakatenderedza Mugabe. Vakakoka nyika yose takapinda mumastreet takasangana nemasoja. Munhu wese akapembera kuti bumbwa raenda iri, Nyasarandi raenda iri, ranga ranyanya kungo bumbwuka neubwidi hwaro richingobwidirika for 37 years. Now we have come to the same deceit, same deception, kunyengerwa zvakare kwa 2017 muna November. The same people ivavo maovetarian nevamwe vashoma vari kuzviti tisi vanageza, tisi vananyoka yamabhunu, vari kuti ndatibvisei Mnangagwa. Takavabvunza zvakanaka kuti muda kuti tisane, vari kuti toda kubvisa munhu weZANU-PF tichisa zvakare mumwe munhu weZANU-PF. Chavari kukokera nyika yose yeZimbabwe ndechekuti ivo vari kuziva kuti vanhu veZANU-PF vashoma, vanhu veopposition ndo vakawandisisa. So havagoni kuti vabvise Mnangagwa vasina rubatsiro rwevanhu veopposition. Ndosaka vari kuuya nemashoko ekuda kunyenga mukano wa nyika yese yeZimbabwe kuti yendei musi wa 31. Ndosaka mainzwa nyoka yamabhunu vaiti aiwa munhu wakaipisisa ndiMnangagwa corruption kudidi, zvakuita sezvinonzi for the last 45 years pakange pasina corruption nokupondwa kwevanhu
kubiwa kwemari nekutambudzika kwevanhu. Vari kuti hendei tibvise Mnangagwa tozozviona kumberi kuti tinoisani. Zvino shoko randaitaura kubva pakutanga rekuti kana ZANU-PF yabva toda kuti kuitwe transitional government. Ivo havasi kuda kuti ZANU-PF ibve. Vari kuti varida kuti Mnangagwa abve nemukadzi wake nevana vake. All right. Zvino we making it very clear. Zvino kune vamwe vazhinji vaiti ndatibatanei kane mabumbwa aya, ndatibatanei nemabwida aya nemachikunda kubvisa Mnangagwa. Tikati varume tinenge tichitenderera tiri panzvimbo imwe chete. Tikati zvinetsa asi kana mati tiende takadaro. Then ivo vachiti Mnangagwa ibva, isusu tichiti ZANU-PF ngaibve, uye we make sure kuti hapana munhu weZANU-PF anopinda. Zvino ivo vari kuenderera mberi vachiti vada kuisa gudo guru. Nyika ndokubva yabvunza kuti wamuri kudana nezita idzva rekuti gudo guru ndiani, vakati ndiChiwenga. Tikati Chiwenga atogara atori president nekuti nhasi uno anonzi VP, vice president. Mnangagwa ari kulive ndiye akanga ari president. Akatadza kushandisa mazuva ake nenguva yaanayo nesimba raanayo savice president kugadzirisa zvipatara nemishonga. Right now ndiye ari minister of health, ari kuba mari iyoyo achidya mari iyoyo. Uye zvakare haasi muZimbabwe nemuchikunda. Zvino zvikanzi iwe Jeff Judah Wosana wataurireiko shoko rekuti uyu muchikunda, wataurireiko kuti Mugabe rakange riri bwede muBrandaya. Mubva kure uri kutaurireko kuti Emerson Mnangagwa ibumbwa revabumbwa ringobumbwanuka. Urida kuparadzanisa vanhu seko uri kunanga uroyi kuzvigure. Ingobvuma kuti munhu wese akaberekerwa muZimbabwe mwana wemuZimbabwe. Ndakati aiwa kwete. Hanzvadzi yangu yakaberekera mwana wayo pamusha pedu, tinogona kumutoresa chitupa achitodya sadza repamusha pedu, achitopfeka mbatya dzedu. Hongu achitonwa mukaka wataifanirwa kunwa, achizora mafuta ataifanirwa kuzora. Zvokutoti hatingafambi hedu katichimushambadza kuti mwana uyu mwana wechihura asi mwana wepamusha pano. Ayo asisisu vemusha district tichiziva kuti mwana uyu haasi mwana wepamusha pano, ane kumusha kwake. Ndo zvakaita vanhu vechikunda, vanhu vechiBrandaya, mabwidaya nemabombwa, they are not Zimbabweans. Ichokwadi ichocho chokuti mukadzi kana achinge aroorwa nevana vake, murume anenge aroora mukadzi ane vana vake anonzi akadhonza sanzu nemashizha aro, tinomutarisira kurera vana vakauya nemukadzi sevana vake. Vana ivava vachitoti baba baba baba, iye achitoti mwana wangu, achivabatsira nekuvadzidzisa nekuti vana vake vana vemukadzi. Asi kana takutaura nhau yekudya nhaka nenhau yemaDNA test, vanenge vachizivikanwa kuti aiwa vana ava hongo vanhu vakapoteredza vanenge vachitoti vana vemurume uyu nemukadzi uyu, asi vachinyatsoona havo kuti vana ava mhana havana kufanana nemurume uyu, asi murume uyu anenge achiti vana vangu, because vavakidzani vanenge vachitonzwa vana ava vachitoti kune murume uyu baba, which is good. Navo nayewo murume uyu achitoti kuvana ava mwanangu, vana vangu, vane rugare nekunyarara. Ndo zvakaita rudzi rwevanhu vechibwidi, rudzi rwevanhu rwechiBrandaya, mabumbwa. They are not actually Zimbabweans. Zvino kune vamwe vari kuti aiwa nokuti vakakurira pamusha pedu, vakazvarirwa pamusha pedu, vane zvitupa zvemuZimbabwe, they are Zimbabweans. Aiwa kwete, they are not Zimbabweans. We still go there. Even kune vanoita zvechivanhu vanotoziva kutoti kana mudzimu uchinge wakuuya haugare pamusoro pemwana womubvandiripo. Mudzimu haugare pa mwana wasisi, unogara pane vanhu veropa. I think that also clarifies uyo nyoka yemabhuna kuti abatwa nemhepo yemuZimbabwe. Isusu tichimuziva kuti baba wake mobumbwa, baba wake moBrandaya inyasa. Iko zvino zvaakutaura nawe kuti akabatwa nemudzimu weZimbabwe. Tikati aiwa uzvitaurire iwewe. Dei kwanga kune vamwe vanhu vari kutaura kuti iwewe nyoka yemabhunu, zvauri nyoka yakadaro yakaipa kwazvo kudai. Dei anga ari maZimbabwe aitaura havo kuti nyoka yemabhunu abatwa nemudzimu weZimbabwe, kwete kuti iwo ungatoshama kuti ndiwo abatwa nemhepo yeZimbabwe, kwete hauna.
wakabatwa une ngozi dzekumusha kwako dzezvigure, une mweya wekumusha kwako wechibhranda ndo wakakugara, hauna mweya wemuzimbabwe. Mashoko aya ndezvokwadi. Hongu wakaberekerwa muzimbabwe, you are Zimbabwean by breast feeding. Zvino imimi munoziva kuti kunhimbe kwatiri kukokwa uku yemusi wa31 vanogona kuikansela nekuda kwekuti vari kuziva kuti isusu mazimbabweni takawanda, uye kana Mnangagwa abuda muofisi tiri kuramba kuti Chiwenga agare paupresident. Tiri kuda president anobva kuvanhu, kwete wekuti ZANU-PF inotinongedzera kuti Isayu Muchukunda uyu, Constantine Guveya Chiwenga. Isusu hatichadi zvekutongwa namanyasaranda, hatichadi. Saka kana tichienda kumachi iyoyo, I know that they are going to cancel it. This I assure you. Uchanzwa vakuti tachinja mazuva tazonge tadi aiwa matsotsi vari kuzviziva kuti we are more than prepared to be amongst them. Saka vachaita zvese, they are going to cancel this match emusi wa31. Ndati ndigare ndakuudzai, asi kana vachinge vati iriko, aiwa tiripo pakati pavo. Hatingaramwire munda makudo haaramwirwe munda. But ndatiende tichiziva kuti chini ichi ndechemuZANU-PF. So wakasvika mabrothers vachirwa nokuda kwekuti vavenge vako. Wakasvika wakakutsira mumwe, vanorega kurovana pachavo vakatanga kukurwisa iwewe, vakakuparadza. That thing we must be very very much aware. Kuti ivo kunyange vakarovana pahukama vanoti tiri kurwira mukaka wedu, because vanhu vari kurwa ava machawa, mabumbwa nemabwidi vekuMalawi. Machawa ekuMalawi anonzi mabwidi, machawa ekuZambia anonzi mabumbwa. Zvino machawa aya rudzi rumwe chete, ndosaka muchiona mari yekuZambia inonzi kwacha, mari yekuMalawi inonzi kwacha. Uye mutauro wavo uyu mutauro mumwe chete wechichawa, wechinyanja, rudzi rumwe chete. Saka kana muchida kuenda ikoko, ngatiende tichiziva kuti these people they are going to attack us. Havambofe vakatigamuchira. Tatenda.